kutenda kumhuri yakakanganisirwa zvinhu izvi kuti vakatibata zvakanaka, vakatikwanisa kuti tibatsire nekutenga zvinhu zvese like chikafu nezvimwe zvese zvichaitwa. Ndisingazoda kukanganwa vazonyanya kundibatsira zvakanyanya weStony River Funeral Policy, ndiye azokwanisa kundiyamurawo kuti vandikwanisa kundiyambutsa padambudziko iri. Toda kupa kuvatendawo zvikuru. I think mashoko yayo ndapedza zvo. Munin'ina zvezita izvi tongoitwa nyamhunga munin'ina wacho. Ah, izvozvo zvine zvinozogarwa pasi after taita burial. Aiwa, tikufambisa zvakanaka, vakakwanisa kutibatsira mune zvakanaka, vakatitambira, vakazvigamuchira, vakati uya tifambe tiri pamwe chete. Tikakwanisa kutenga kubva kuchikafu nezvimwe zvaida kuti zvibatsirike. Saka ndoda kuzotenda veStony River, ndovazokwanisa kuzoti vakwanisa kuzondipedzisira uko dambudziko rangu. WeStony River, Stony River vakambondi takambobatsirwa rimwe dambudziko futi tichienda kumacheke. Tatire imwe hama yedu yakatisiyawo tichienda macheke, saka ndo pandakaenda kwavari tikangobhadharawo mari, but yanga iri reasonable price yekuti tikwanise kunoviga munhu iye kumacheke. Ana wanga ari mwana wangu futi. Ah, ndinoda kuti I think ka varume vazhinji ka ngatisiyana nenyaya dzechipfambi. Kana uchinge washandisa mari, watowa mari, I think kana waona kuti achide ndezvako, ingosiyana, kwete kuzoda kuzorecover zvinhu zvako, because hazvina zvazvinobatsira. Kuona sepanapa pazvasvika pa nakumira zvakanaka. Ipapo ndikanyepi, because isi saka tisipo, ini ndaa nditori kumuchato kumusha, saka zvinhu zvakazvita Sunday, nditori muroad kubva kwaMutoko, ndakazofonera kumapast 10 ndozvaita. Ava nditete, hanzvadzi yemunhu nyakupara musha, ihanzvadzi yangu. Aiwa.